So tell them what Father the people God. You may be seated. Thank you. God bless you. Mwalimu mwana kanaka niganyupa sechechi msalama Yesu. Amen. Tunotenda mashukuru leo kwa mkana lengo ya tipa tutotara pao. Rikaende pele kuzo ndilemekeze. Twese worship ndabiba wakanaka nimtutungamira mukurupita mwari. Rikaende kwa so the board of the church. Manangu kunana sikuru kumana wasikana mamaina na baba tugauka mushirwa. Rikaende kamuchiro chakasaru zikafundisi wetu. Fundisi William na Mai msalama Yesu. Amen. Jana nishubiri kubakuya Genesis chapter 9. Genesis chapter 9 from verse 20. Genesis chapter 9 from verse 20. Rudali tuona na baba happy Father's Day. Mwana wa mitresha kanaka. Amen. And Noah began to be a husbanded man, and he planted a vineyard. And he drank of the wine, and he was drunken, and he was uncovered in his tent. And Ham, the father of Canaan, saw the nakedness of his father, and he told his two brethren without. And Shem and Japheth took a garment, laid it upon both their shoulders, and went backward and covered the nakedness of their father, and their faces were backward, and they saw not their father's nakedness. And Noah awoke from his wine, and knew his young son had done unto him. He said, Cursed be Canaan, a servant of servants, shall he be unto his brethren. And he said, Blessed be the Lord of Shem, and Canaan shall be his servant. God shall enlarge Japheth, and he shall dwell in the tents of Shem, and Canaan shall be his servant. And Noah lived after the flood 350 years. Father, we thank you for your word. Speak to us this morning. Instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Maybe I'll quickly title this message, A Drunken Father. Vakadhakwa. Vakadhakwa. Look at this statement in this Bible, you understand it's about besides Muparinga. So, brother, I'm sorry, Baba, Vakadhakwa. Baba, Vakadhakwa. After the flood, Noah, wakatanga kurima Muparinga. Ndokuno waini yake ndokupinda mutende ndokubisa ebezesi mwana wake alowa Canaan ndokuya kuzoona baba father of Canaan ndokuya kuzoona baba mutende ndokusvika baba wakashama Bible ndobva rati ndorabuda mumusoro mababa asoba wanzwisisa zvaitika. To me it's a bit strange. Why? Because I used to drink kana zvitonzwa wakadhakwa kurati zvawangashita unosimbiziva ndokutonga wakadhakwa. Zvawangashita uzviunderstand wazviita wakadhakwa. But kudhakwa kwanowa kuri very strange. Anotanga kuziva zvaitika akadhakwa. So kuti hakusi kudhakwa kwekudhakwa. Kudhakwa kune nyaya. Kana pana wakambomwa maybe you can relate with me. Munhu akatonzi adhakwa aite zvinhu zviri normal. Munhu kana adhakwa haadi drive vanhu kana iye ari driver ane license haatende kudriver. Kureva kuti vari kuti license unawo but at this level haumeke proper decisions ari proper. So unonzi kudhakwa kwaitwa naMoa kune big strange. Unodhakwa zvokuti doro rapera wotanga kutsanangura zvese zvaitika wakadhakwa. Dambudziko rangu riri pakuti doro rabuda mari zvanzi wakatuka. He cursed Ham, the father of Canaan. Mukomana ari kutukwa ende yaari kutukirwa yacho ndo yandava kuzodefenda nokuti tine vanhu vakurarama upenyu hwakatukwa nezvinhu zvisiri fair. Haana kuenda mutende kunoona baba vakashama, aenda mutende kunoona baba ndokusvika vakashama. Saka ndizvo zvinotukisa nokuti chaita kuti aende kutende rudo haadi kungoswera asingazoti mudhara ari sei.
anoda ubaba vake vamwe vakoma vanokasana baba saka uyo atarega ndinoona kuti kudhara ari sei ndokusvika baba vakashama saka ari kutukirwa kuona kushama kwababa asi hasiye akashamisa baba ende haana kuronga rwendo rwekuti ndakunomunyadzisa kudhara yakashama ndaakuenda kureva kuti ari kutukwa musituation yasingadeserve. Life pane nguva yekuti vanhu vanokujaja nezvinhu zvavasingaandastende kuti hakuna kuzvida but ndo zvakakuitika muupenyu hwako. Tine nguva yatinowana kujaja munhu nekuti hakumitiswa sokudai so vaitova murelationship munhu achitomuvimbisa zvese zvakarongwa but munhu akazofunga kuramba munhu wake. But anomakwa manje ndeuyo akatakura nhumbo yacho. Hakuna kurongeka kamba vanhu vanga vakaronga zvinhu zvavo but munhu ndokubva achinja moyo. In life masituations iwayo ariko zvichida wakaberwa mune imwe nyika ine nyaya dzayo yakangodhakwadhakwa so iwe wakatorongeka but vanaonokuta una musoro unawo kutoshanda kuedza kuita zvinhu but paunobva kwacho kwakadhakwa but vanhu havatichida yakadhakwa vanoti ningiro tine vanhu vati kuti marumbe vasiri marumbe vakarongeka ende vane zvinhu zvokuti unyatsona kuti munhu anofunga akarongeka but nyika yacho zviri kuramba. Pane vamwe kuti musoro unawo but mari iripo yacho kana ukaita musoro haishande zvine musoro. Inodaro mari zvichokwadi kuti musoro unawo wakarongeka but hauna chauinacho. Saka vanhu vakakutarisa kuti haana musoro gamba iri ukatova nemusoro iyo mari yacho ndoisisinawo musoro. But vanhu vanongedzere mari vanoti uyu anoshanda but tarise upenyu hwake. So there are times that people will judge you vasingaandastende macircumstances. Nokuti panapa pane mukomana auya kuzoona baba out of love kuti mudharawa wari kuti muona kuti baba vadzei arikupinda mutende anosvika mudharawa pafa newaini akadhakwa kubvisa hembe dzese ndokutakura meseji iyoyo to the brothers. Vakoma ndaenda kutende ndichida kuona baba ndasvika baba vasina kana kupfeka hembe vakadhakwa. Vakoma vanzwa meseji ndokubva vafunga kuenda kundofukidzira baba vavo. Bhaibheri rakoratidza kuti vane mafambiro avakaita asiri normal. Nokuti kufamba kuri normal unotarisa kwauri kuenda, you face where you are going. Ndozviri normal icho. Imagine uri kuenda kutauni uchifamba wakadai, people vanokushedza paside kunoinda because munhu haaende akatarisa uko achienda. Izvi zviri abnormal. Hazvisi normal kwacho. Buda mumba uchitoda kuti ndakuenda kubasa. Kana kumana kuti kufonera hama dzako mafambiro amakuita. Pane zvavakanganisa. Why? Because zviri normal. You must face where you are going. So vakoma vakudzwa message yekuti baba vakashama. Message iyoyo yatanga kuvachinja iwo mafambiro. Yachinja iwo vasati vachinja mamiriro akaita baba. Baba vakashama vanoda kupfekedzwa. But vakoma vaziva kuti tikaona kushama kwababa tinotakura kutukwa. Saka message yatanga kuchinja vakoma kuti vagone kuzochinja mamiriro akaita baba. So vakaudzana kuti ngatitakure muchenga iji manto ndobva vaisa pamafudzi vakaenda this way. Ndinonzwisa kuti havana kurasika nekuda kwekuti message yavapiwa vaudzwa kuna baba. So which means the word of the Lord is the light unto our feet. So shoko raMwari kauya muupenyu hwako, you won't miss the target. Nekuda kwekuti iro rinokunongedzera pane zvinhu zvako. So vakoma vakaenda vakatarisa uko vati vachiendawo havana kurasika ndokubva vatosvika pana baba vakafukidza baba. Baba ndokubva varopafadza vakoma ndokuvafukidza ndokubva vatuka aona kushama kwavo. But pasiri fiya nebaba ava havana kuuya kuzoona baba, vauya kuzoona ende kuuya kwavo vari kuinga situation ine baba kwete kuti vari kuinga baba. Gausani akafunga kuna baba, haana kufunga baba nekuda kwekuti chinoratidza kuti haana kufunga baba ane zvaaida kuti pababa vangu kune chingwa varanda vekumba kuisa mwana. Saka wainge ipamba nzara. So there are times yekuti tine vanhu vekuti havasati vamulevel yekuda relationship naMwari, vari mulevel yekuda zvinoitwa naMwari. Vatona itoriya kuti zvanouya kusava mapedzo namata Mwari, but arikuya kuzotaura kuti Mwari vaite zvinhu zvaanoda kuti aitirwa muupenyu. So problem yakazoita baba pavakamuona achiuya havana kumhanya nezvinhu, vakamhanya nerudo vakamubudira vakamukisa. Ndokuda to him kukiswa kwacho hakurevi chinhu because haana kuinga kisi, ainga chikafu. Saka ndakambozoona itaura kuti love pasina chikafu zvaiiti. Saka musikana tosangana napo paanoudzwa kuti pawindi
Addressing somebody is confusing. Actually, you understand this. So, Vakoma waenda mtende munofukidzira baba. Message vaiwana kuna muningina. Muningina uyo atukwa zvavanzwa, but vanogara pasi kuti mudhara. Regai kutupa mfano. Ukaona tsako kupfekedzai, ndiye atudza. Ukatoona tishuya takatarisawo, isi tishuya kuno. Asi mumafamily edu, aya mafamily evanhu avapiwa right message. So unotamira blessing hakusi ku-action, ku-information. Saka pamwe pacho tine vanhu vanoita action vachopafadzwa. Wotadzawo futi kuremekedza akaunza information. Nokuti information, action yodenha manifestation yeblessing. Saka vanhu vanojamba kwazvakatangira. Saka uchiona munhu wese abudirira muupenyu. Akandangotaura kana runondodzimwe kudango kana grade 1, grade 2 kana mukreshi anongoti I remember my lecture at university. Akamudzisa kubata bhuku ina apinde mupicture kana waachiva. Akamudzisa ABC apinde mupicture. Not I remember my lecturer at university. Kune kunojambwa. Kune kwatisina basa nako. Yeti ikoko ndoko kwa foundation ndo hwaro wezvese zvaakuitwa kumberi. So vakoma wa blessing yauya pavari haifani kunge iri pavari bedzi kana vari vanhu vane moyo. Nekuda kuti vanofanira kuti baba uchiregerai kumutuka. Usamutuka. Chakauraya Judas wakaita suicide. But chakanyanya contribute pa suicide ya Judas ichurch. Church is meant to kupa vanhu hope. But church ya Judas yakamusiya ine hope akazvienga. Nokuti paakapfura navo achienda kunozviuraya kuchurch. Vanhu vakatosvika nemari kuchurch vakatengesa kuti masina mhaka vakati iyo inyaya. Akabuda muchechi achienda kunozvihenga. Why? Nokuti chechi yaaipinda haina revelation kuti Jesu akainge. Nokuti dai chechi yaiziva kuti akainga vatadzi, Judas atadza, ndiye anofanira kutanga kuti benefita nekuda kwekuti ndozvakaitwa naJesu. So when the church lacks the revelation of Jesus, haipe vanhu hope, inokusiya uine hope, unofa. Mufunge kuchechi kunofiwa kudhara niye naSafira. Matsotsi akatadza panze akafira papulpit. Yeah, she's strange. Okay, that's kufira kuchechi. So, vakoma vapiwa blessing na baba wao. And I remember kuti mdhara kunobafadza vanhu akadhakwa. Ndiwe dorodo. Anga asina kana hembe atopfekedzwawo tudoro tuchiri mumusoro but akutokomborera vanhu. Ndopandakaunderstanda imwe level yeofisi inenge yakagadzikwa munhu naMwari. Saka chero kuti munhu kana akatova bedzi kufamba muroad ukamutsika, polisi inoti watsika munhu. Iwo vati vatibedzi atariwo matsika munhu. Why? Nekuda kwekuti ubenzi chinhu chavasi kuverenga, chinoverengwa ndechekuti munhu. Akasangana neuchita gosha kujaira anokusunga kuti akapera kudaiso uri kusungwa neofisi yaari kwete zvaari. So kune imwe blessing iri missing muchechi nekuda kwekuti vanhu vanoona zvisirizvo, vanoona waini nekudhakwa kwababa. Nokuti ndakwana namwari wangu ndozvese. John chapter 9. Murume aiva bofu, Jesu wakakanya mavhu, wakamisa kumeso. Akamutenda unogeza kusilomo. Bhaibheri rinoti akadzoka achiona. Kureva kuti akatosangana naJesu anosundudza mapofu, akaramba ari bofu, chikaendeswa Samoni. Yes. Ini statement yekuti Jesus my last pastor. It's true, but it's half truth. Hadisi nema, it's true, but it's half truth. Bhaibheri rinoti deep call it deep. Yes. Kureva kuti kune zvinhu zvokuti iye Jesu wasangana naye anotokudza kwekuenda. Yeah. Jesu. Yes. Jesu wakadirecta munhu Samuel. Akati kuti kana watosangana neni nyaya yako yanaka. Akatayo panaka tinogona kutokuwedzera upofu hwati tokuisa mavhu. Yeah. Wasoro kuita problem kuchechi. Oro kana ndenda kuchechi ndoda kuchechi akushona problem ndine kutoiswa mavhu. Yeah. Ibi munotsara kuti mavhu ari sensitive kumaziso. Yeah.
Zvekuti munhu paanga ari pofasira mavhu anga ari nani. Pakaenda paJesu akaita wesi, anga ane jecha kumbe. Vanhu vovhesi ndira jecha. Vakati ndozvira jecha romavhesa. Ngatidzike pazasi bishana. Pane statement yatiri kuda ipapa. Ngatidzike. Toda Jesu achimuti chienda nawo. Right, ngatidzike. He said unto him, go and wash into the pool of Siloam, which is by interpretation sent. Sent zvoreva kuti kutuma. Handiti Jesu akatumwa nababa kuya panyika kuzotifira. But kune futi zvakatumwa kuti zvidhile newe. Rwizi runonzi Siloam, rwizi by understanding is a person sent by God. Nekuda kwokuti sent kutumwa vanotumwa vanhu. Zvonoti Jesu ari kuti wasangana neni, but already kune wandakatuma anodhila nenyaya iyoyi. Zvokuti nyange wasangana neni, ukasasangana nemunhu iye unoramba uri bofu uri pano, enda ikoko. Ndobva aenda kuriva inonzi Siloam. Sei Jesu asina kungomuti geza? Why? Nekuda kwokuti mvura inakudaro iri pedyo, ukaiswa mavhu kunze pane mvura iri pana hama dzako, unoti wadhishi wogeza. Indaka Jesu wakamenshena the river by the name. Mvura yese ukageza unoita mushi unochena. Sei Jesu akati kune rwizi rwacho. So kuti to be sent Siloam, zvoreva kuti haisi yese mvura ine chekuita neupofu hwako. Dzimwe mvura ukanogeza unongoita smart, unoramba uri bofu. Apa panzi Siloam to be sent, kurati kune zvakatumirwa nyaya iyoyi. Kune vakatumirwa area iyoyi. So there are times yekuti tine vanhu vari muofisi nearea dzavo, vatinosiya tino vafundisi vakafanana vese vanhu vaMwari. Yeti mumwe wacho hakusi kuSiloam, but kune mvura. But this center kwakuandastenda chakatumwa. Mwari wakatuma Moses kuti abuditse vanhu muIjipiti. Fungo yaMwari ndekuti vanhu vabuditswe, asi Moses akabuditswa nevanhu. Yakatanga kubuda. Yakatanga kubuda. Ari yanze nokubuditsa vanhu. Why? Because she is said to you sometimes. Mwari haatipe vafundisi vatinoda, anotipa vafundisi vaanoda kuti tizoda. Zvichifanana nevana. Haupihwe vana vaunoda, unopihwa vana vekuzoda. Saka chone chimwe chacho nokuti chirobva kuti ndichangu mwana. Unachimwe mwana chakadai chikadai. Ndodiko. Chachane mwana wawaida asi wakabereka. Iwe wazomuda ukataka kumurera leso kuti waida akarunge. Para unochoisa kuti Mwari vakakupa chipo. Chipo udetemana ndipe chipo chakati chipo ise price. Unoona taipe chimwana chacho kuti akuna. Unochafira mukuru usina matunzi mwana. To be sent. So Siloam was far. Zvoti murume akatravela akatoenda ikoko kunogeza. Jesu vairifaifanira kumudzira kuti murume ikoko afanira kuenda kunogeza iri padhuze. There are times yekuti you must learn. Unofanirwa kusvika paunonzvera mumweya kuti Siloam iri kupi. Ndageza mvura dzakawanda, where is my Siloam? So mukomana uyu baba varopafadza vakomana 2 vatuka mukomana 1. But secret blessing yemukomana ari kutuka. Dambudziko rangu nevakoma nderekuti they are not standing for their brother. They are not standing for their brother. Vanofanira kuti baba munomutuka here, but kuti tizokupfekedza ndiatudza. Baba chirigare kumutuka nokuti patanga takatarisawo information yaatipa. Saka root yeblessing yedu haisi paaction, iri painformation. But they remained quiet. Tine vanhu vakanyarara vasikwakusheta vanobva mukafadzo yavo. Achitoziva kuti nyangwe zvinhu zvaakufaya, but kune kwazvakatangira. Root yeblessing waiunderstand, you go back and appreciate. Kune chakanaka chaukadzidziswa, waakufurowa mashiri, chinhu chaakuita. But kuti udzokere kune information unosiya kuchitupa. Vakanyarara. Havana chavakataura kana.
Ngoma ndinoona baba vachitoseka so kuti gore rino unotupa muchikomborera. Yeki baba nokuti baba naye asina kuenda unoona baba mutendi. Ini ndima izoti. Kana itozoenda chete. Yes. Zvona kuti munofanirwa kuti mukaona ane dambudziko munyazoona kuti dambudziko rake ndo rakatoenda kukomborerwa kwedu. Yeah. Nobody can shift with a bit of revelation to the New Testament. Ushana nyaya yewaini ndo nyaya yakatanga kuitika pamutambo wepana Jesu auya. Why nokuti nyaya yewaini yaiva a shadow picture yezvinoitwa naMwari muupenyu hwevanhu. Waini pamuchato, muchato unomboreva relationship. Yeah. Muri mbiri dziri kubatana. So Jesu miracle yake inotangira pamuchato nokuti wakauya kuzobatanidza vanhu naMwari. Ndokuti wakainda relationships the first thing. Yes. So challenge iripo nawo. Uchaona kuti kutupa kwaJesu kurovererwa kwake kwakatipa kuremekedzwa nerugare. Yes. So Jesus is the wine. Ndiye wine yacho. Saka no anotadza kuinterpreta Kristu. Jesu ndiye wine. Ndiye wine ichakaya kuzobatanidza vanhu naMwari. But ukaimwa zvisizvo ikakuvhara unogona kuignora pakutangira blessing. Ropafadzo yese atinoona zvichiitika muupenyu hazvibve paintelligence. Kune vanhu vakangwara sei vasina zvakunge zvauinazvo. Hazvibve pamaconnections. There are people who are so connected but havana chavakachieve from life. Hazvibve pakuti vakauya kuno kune vakatouyawo kuno ndokaunovaona kuti vakafana. So it's not about South Africa. It's not about connections. Root your blessing yako. Kuna akatora nzvimbo yekutupa kwako. Uka-understand kuti iye paaipfugwa ndiye wakatipa rugare. We are appreciating what he is doing in your life. So vakoma vari kuropafadzwa muningina achitupa. Root your blessing yavo haisi pa-action. I respect action, but hakuna right action usina right information. Yes. Munhu nyararirei kana mufana uyo achitupa. Yeah. Munodi kumira iye hama kaidzi vakoma. Hakuna chikuwa chekuti vakoma hama vanhu vaunofamba navo unowirirana navo ndovasingade kumirawo kuti zvako zviite. Yeti iwo muupenyu hwavo wakauya nedzimwe nyasha dzinoita kuti zvako zviite. Yeah. Unenge hwana mani musikana auswere mumba anonzwa kuti kuenda kwedu Samaria munopora. Anongosunga mumba akanoenda kuSamaria. Wakaenda kuna mambo wake kunotora tsamba. Yeti tsamba yawapiwa, information yawapiwa nemusikana ndo inoshanda. But ane tsamba dzeprotocol dzaanoda. Yeah. Kutonyorerwa tsamba namambo wake munopawo mambo futi okwaIsraeri kuti vazoona futi Elisha. Yeti audzwa zviri direct ukaenda kwedu Samaria kune muprofita ariko kuti kuna president ariko but akada tsamba dzeprotocol yerenge ani. Kuna kane mweya wokutanga pazviri kubva. Haadi kuti credit yende pamusikana. Adi kuti yende mumatsamba nekurongeka kwawo. Thank God nemapepa wina nematsamba wina, but the truth of the matter is there is grace behind everything. Uka-understand kuti nyasha hazviite kuti udare hazitomboiti. Kune vakaita sewe, vakangwara sewe. Havana chavaiva. I love the illustration yemarriage. Mozvanika picture kandakaona pawedding yekuna anopfekedzwa veil mumeso. Zviri kuitwa panochada watanenge akavharwa kumeso. Laitista we should understand the grace. Dzimwe nguva vari kuperekedza vakati napei kudarika kuverenga. Azviswa zvekuti akachata asina veil vanonga vakumbirwa vadetsana vakunda aka. Saka ndisaite noise nuko wakovharwa so. Vanozvaa kukisa mega munoti dzinyasha. Ndinoonyasha munhu. Uchiona TV kuperekedza nemunhu avhurwa veil so ndonyasha dzingwani dzomuchechi. Zvafuna stage yebeauty. Dzangonyasha dzokuti Mwari vakuwanirawo zvizvende. But ivo vaitirwa nyasha idzodzo kana vakuzoshaina mati. Vari kuzoroma kwaliti zvinhu zvakaita
Somebody came to me concerning ministry. I was preach every day and I go to Zimbabwe Street. How do you go about it? It's all by grace. That's how I told my secret. No, start with the grace is enough. So the best thing of my grace is sufficient. But I don't be a prayer and let a Bible start. Grace is sufficient. Nobody will never know about food. Monday to Saturday. Bitterness. Why? You say secret by human effort. Effort yako guys made by grace zake. Yeah. Usakanga na kutumani ndiye bitasho kwete wewe. Ndiye anakubonesa kwete wewe. Tell hapa ibone ndalamo pina maupezi chitenga somo unanipati was confused. Api wa mali ni muna papira kada kumpa change muyaenda. Ndo baraba bana change ndo bafuta timali ya damu pa kucha. I'm going to thank you. Tell Maria only by Siam. No matter, thanks, blood. What thanks, blood, no more kind of blood, I was very mad. Was taking a walk by equal. Joining equal, those are not joining. I didn't know. But you know this is that drives man who wants to. So what do you say to those others who are Bishana? Yeah. Who are Bitabasavadi? But you shall have said before she dedication. So the brothers remained quiet. So the one who will you only have to see what we are now. You need to appreciate. Because when you appreciate, grace will flow. Yes. Moyo wako ni kutsigira kwako. Mwali wako chengeti wako gonesha. Dai ndiri nini ndangati mukati wako. Ndakaenda kutara. It's actually bogus. I mean, I don't know what actually bogus. Waika unokuti unosemesa unyadzisa. Unalikonekta muroho. Anokorerwa kubvunza. Pamuri kupingwa idze kuya munakorowa. Epambati chisoganza kuchidzoka kubva vana uma 11. Kunziwa dzekuya utaomba sana. Utomira kuti mnasara. Utomira dzimusoro. Batai kufuga moti mwari rangarira yomurumo. Mwari rangarira yomurumo. Mwari rangarira yomurumo. Iyo ofisi yegrace dzaina dzadzandisina. Lero ndikatoda kutsungirira ndinoda wewe nyasha dzake. Ndiziflowe mandini. Why because akatsungirira pasingaiti. Iyo Father's Day atikupemberwa. Mumwe munhu akaitoziva kuti akupembera tsotsi rangu. Yeah. Amen. Imagine it's a grace, the man, you office near India, or this one. Often the woman who got a grace, the man. Okasada appreciate that look for our way. Put a show to my other Cooper, as well as Cooper and now explain. Yes. Man didn't never but I didn't look for my own to 100 matter to my manifest. She got another woman. Kune munhu wokuti ndiye achanditira vana vangu ndevangu but handigoni kuva nawo shuka ndatsvagwa momo achaita kuti ndive nevana vangu. Amen. Ndezvazviite shoko roti vana zvipo zvinobva kuna Mwari kana ndikati kapfugama ndikati Ishe I declare twins akavhurika kuti avo vasha vakomana wabva pano kunotsvagwa munhu angasiri mupurema
kuti umire pakutaure ndakutsvaga vana vangu mune mumwe munhu. Kune vanhu vane zvinhu zvavo Mwari akakupa direct vanozvisvika kune mumwe munhu. Kiripo respect and honor to attract what's there. And if I'm going to fungirira, don't even Mwari wakati ndechako Canaan day giants will be there. Yes. Dada mata Mwari ndipe mdzimai vakandipa mdzimai baba maapproach munhu iye yakati nditiwe kwana. Asane vana 3 na kwana iyi. Serena sote Mwari vakandipa munhu wewe aindonditiwe kwana iyi. Notite vanhu vakafilosofia kuti na zvinhu zvavo zvinongoflowa, zvinhu zvavo zvinongoflowa. Pane vanofaitwa. Yeah. That picture of a moon, that's a good picture, a clear picture. But life is a battlefield. Yes. It's true and it's half true. The other side, Fumata side, you put Nobody about minus. Yeah. Nobody about minus. Yeah, when I snatching, you have all nice. Nobody about snatching. Yeah. What do you fight? Don't minus, Purisham. Bakoma wali suppose taula na baba. Kutuona hiyo mfano au ya kuona ya anakuya kuzona kushama kweli. Baba mukutadza kuinterpreta. That's a picture which achira kadako. Ndokutaka kwasho macho. Ndopanda patira kutaka kwasho. Why? Because kana we au ya kuona okushikira wakashama, anakuya kuzona kushama kwao. Tonga yako ziraiti. Sasa ndopanda kutaka kwake kuti ali right. Ndiasi kupiwa blessing. Pari kupiwa vanhu vambozo itakubatira nyaya pamusoro. Ana wakaenda kuchechi pashiro wakataka kunamata. Mwari mukandipa mwana, Mwari mukandipa mwana, Mwari mukandipa mwana. Bishop Eli vari muofisi vakamutarisa vakati mukadzi wewaini unoinyanya. Nyaya waini. Unokunyanya kubatwa newaini. Vari kuda munhu ane shungu pamwoyo. Ane zvaari kutsvaga. Vanhu vanomuti Vakadhakwa. Insult iyoyo akaitambira in a positive way. Yes. That's why in prayer line yanga akati Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Unosiya ipano iyo hondo napindira iri kumaraini. Pane chaona pamashoko ataurwa naBishop. Anatodiscover kuti Mwari ndo ane problem avasisina mufundisa. Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Vanova kutupa vanhu. Afika vakamuratsira kuti achechi ndoipa mawanda. Makeoni and what to shout one. Our bishop Mwari wakaenda. Mwari mukandipa mwana ndokupa bishop. Vandobva atopiwa mwana namwana. Vanoona kuti izvi mukutuka kwaEli was a revelation yokupedza violence yemunhu. Danger munhu ane muofisi ane rank negrace muofisi iyoyo ndeyekuti ukasaandastenda zvakanaka unogona kusunduruka pane breakthrough yavo nokuti uri kuona the wrong side of it. Jesu akati kuna vamwe mai handingatore chingwa chevana ndichipa kudya. Mukadzi ana kuti ndaimbwa manje nenhamo yese ndatoimbwa pamberi penyu. Saka uye nedambudziko rako kutombwa zvembwa zonyatsoziva kuti uyu haana mati. Ndati ndimi Jesu wacho ane tsitsi ndaimbwa futi. But amai Jesu vakati atitori chingwa chevana ndichipa kumba akati don't pretend. She was in agreement with the statement yaita se-insult. Why? Because I don't understand kuti mulevel yake negrace dzake chese chaanoda kuti ndikachigamuchira chine blessing muupenyu hwako. Ungwani mbanana dzinodonha pasenta for attendance. She was a great woman of faith. Kuna tikavhangeri kembo vakakampa breakthrough. Kane kushaurwa. Ndikiri kushaura ndaenda maticha aindiwo mastereki. Because uri mudiki uri kufunga semwana mudiki. Ndetoti vakativenga vari kutiroverera vari kutinetsa. Gambano rova ane rudo. Wari kuti ramangwana ramira zvakanaka nerenga. Future yake inake. Asi karova roti handikurove. Future ichakugadzirisa. Ufunge kurohwa neshangu uri mudiki. Uri better than kurohwa nenhamo wangu mukuru uri dofu. Unorovesa vana nevadzimai nevana nevazukuru.
Pane vanotoneka kupenda parohwa zvavo. Zvavaira kuita vakatairwa isusu pane kuti uverenge uzapfungwa dzerofu. Pane kuti uverenge usegera kurohwa. Taimiridza zvimashoti zvechini. Kuti ukarohwa ukagoizira kuti hazvina mbopinda kani. Vakapinda kupinda wewe. Wakaniridza mashoti echini urohwa nezvavo zvakanaka. Haitadzike zvekudaro. Hallelujah. So shamu idzodzi dzatakatiza idzi dzakadenha shamuhope. Pane mamwe unotadza kuona lavu nokuti anoteti machuwa. Wangu mwana mfana kumboka noti divine patinorowa nefish nomupa laptop. Imwe level yelavu kuti haadye zvinonaka. Why? Because haasati amachuwa gona kusekereta minzwa nenyama. Iwe hauzoya kuti zvinonaka zvinobaya. Pese paunonamatira blessing, unofanira kupinda chikoro chekudzidziswa how to live a blessing. Nokuti vanhu vakomborerwa zvokuti kunamata kwacho angopinda chete achanamata. Blessing ine zvainomuudza. Haana zvaachavhunduka, haana instruction yaanoteerera. He is covered. Blessing ine danger. Hallelujah. Usati yese vakadivorsa zvinhu zvazvaoma. Pamwe vacho zvikanyanyofamba munosiyana. Vanoikuvha kuti pane mazimuta pana uchinja kurobato pese vakuchinja munhu. Zvochinja sara pakuchinja. Ona zvese ndezvekudhara namaimhozi ndokudhara. Amene maimhozi akashenga mwani. Nebrekitu iruya. Uri kuchinofuneka kuti namuenderi nani. Rugare rwatinoona very very dangerous. Hallelujah. Kune machallenges akasingauye uri munhamo anouya kana wamurugare. Andakasana vakadzi andakasana vasikana wamurenji rovha vanenge vaane basa newe. Iwe waane chuti rekurambawo. Ndoka uchaona kuramba kunonetsa. Kuramba kurizi kana kuramba. Yo. Blessing chini chakanaka. But how to handle a blessing? Subject yakakura. Yes. Hallelujah. Man is good. But Bible tells us is the root. Kunena kuti the love of pane nyaya iripo pachita chakanaka. Acts 28. Vanhu vakaveserwa moto paaine dhima kuti vatanga kudziya moto. Zvanzi nekuda kweheat nyoka ndokubva yabuda poisonous viper ikamonera ruoko rwapo. Kuveserwa moto kana kuchitonhora ifavor. But kukati dziyei kune zvinobuda futi. Life yako ikadziyei praise inobuda. Unoona praise yakumonera zvokuti haumonese vanhu. Unoyemera kuti pafoni zvako uchivira. Asamuziye. Kuna vanhu vanoenda pafoni vasiri pafoni. Ukatanga anokugara pafoni. Pride ine matrix. People hear me very well. Blessing yes. You know what? The more God blesses you, the more you must love and fear God. Kwa president here, renki high office, basa roho, tuwale mwesi kwa kanya, kutunga medalika. But you know, the president, any problem yekuti, anarara mufie. Ila iti manima God gatanu chikisaka. Because sometimes to chow, usaka ifamba nao. Asa usize. What I is I to famba is right. But say you can't know channel to come and tell you to go out for the money. We are office, but in the time. Wakoma, you're supposed to defend your brother. Yes. They remain. No fire to you to run a kurama. I don't see any yakada. Yes. Nobody is here with Canaan. According to an case from Noah. But now we are one of Israel. But we should have to be into a land of blessing. And the people are positive to pay your hand over to Zike. Yes. And why were slaves to Egypt? Moses was born with slavery, but with the grace. The good my life is a slave. I don't know about farm.
Right? Akatanga kubuda mu Egypt, ananga kubuda mu Egypt, akabuda mu system ya Egypt. Yes. Akabudiswa mu system y'okujjanjaba akalaba a good life. Mwali bakamupa grace. So kune nyasha dzekuti mari dzavanodeposita mumunhu kuti vanhu mukagona kudziona mugone kuziva kuti apa nyasha dziripo, let's protect the grace. Ndakadaro nomuri nezuro ndikati Noah paakawanirwa favor naMwari akavaka ake akasurviva. Dai pakaita vanhu vakakopa mameasurements nemaright materials, Noah achivaka ivo vakapana, flood youya vainyura. Chinoita kuti vanyure haisi nyaya yake. Bible not to be Noah found favor in the sight of the Lord. But chakatanga kuitika haisi nyaya yake, inyaya the person who is going to construct an ark. So you can copy many things, but you cannot copy grace. Yes. Unogona kuteedzera mapfekero nezvese but hauoni mari dzavo tise ake nokuti hazvina kubva pakupfeka, zvakabva pane chekupfeka. Chakanakira grace, you can submit to grace and it can flow in your life. Nyasha ukadzivapa zdziri ukazvideredza dzinoflowa muupenyu hwako. I remember pane clip yandakara varoora vake chakangova pakugona vanga vakaroorwa ikoko uye twainamata. Kungoroorwa nevana vaNoa zvakaita kuti vapinde muark yavakwa nababa vati zvakavo vana veku. So kune blessing yekuti uriwe ikoko. Yenzvimbo yekuti ukashayikwa panzvimbo iyoyo nyangwe une shungu hazviitike nokuti I'm not in that place. Yes. So pane pekuti Mwari unounza favor oiviga mumunhu anenge asina basa. 1 Samuel chapter 30 verse 11, kune murume akaonekwa akasiyiwa muRoti nemaAmarekaiti, akangoabhandonwa airwara. David paakasvika pamunhu akataura naye akamupa chingwa akamupa mvura. Murume ndiye akalidha David nevana veIsraeri kunorecover. Yeye unonzwa pursue, you shall recover all. Yakaitwa nemunhu akapiwa love, ari wounded, ari sick, akalidha vanhu to recover. God sometimes will send people who are at your level but with the grace to take you to another level. Ndo pane umwe mutsotsi waMwari unotyisa wekuti munhu anouya muprison wopika naJoseph, but ariye achaita kuti Joseph aite mambo, anonoudza mambo Joseph otowa prison ozoita president, but unosvika palevel yakafanana naye. Kune vanhu vakafanana newe but iri answer yakaudzwa naMwari muupenyu hwako. Wese unamata kuti Mwari ruda madestiny helper, destiny helper. There are two types of destiny helpers. Kune madestiny helper ari patight today anobatsirwa newe so that they can help you tomorrow. Kuna destiny helper anongouya to help you. Kuna destiny helper akauya needing your help so that he will help you. Nokuti murume akanyimwa chingwa nemvura anofa nenzara kana afa direction yafa. Because David ane assurance yekuti no recover but haana direction yekuti zvaenda kupi. But munhu sometimes need direction. Mwari vakaisa munhu panzvimbo vaisa dzimwe nyasha muupenyu hwake dzekuti mukatadza kuita. Bible inoti in Galilee Jesus did not do mighty works there. Haana kuita zvakakura ikoko because of their unbelief. But anga ane potential yekuita zvakakura but vakamulimita potential yake. Hama dzako magetsi hapisi kana kutondora but chawakonekta kwekupedzisira chinokuparidza kuti iwo. Magetsi chaiwo hapisi kana kutondora. But ukaisa fridge vanoita ice, ukaisa heater chinodikitira. But iwo haadaro, anozonzi adaro nezvaiswa ikoko. So richinoparidzwa so iwo uri budget. Yes. Zvinosvika ikoko zvatondora kana kuziya. Mukusha yekusha mbeu iwedhira aikusha. Parakasvikira ndo vanodetermina yield kwete mbeu yacho. Type yembeu i one type but ikaenda padombo ndizvozvo. Ikaenda paruware ndizvozvo, ikaenda padzira ndizvozvo. Kuti iwewe prepare your life as a ground. Unoita kuti ugone kutakura the seed. Unoita kuti life iwe breakthrough. Yes. So kingdom yaMwari ine makeys, haina master key, ine makeys akawanda. Jesu unoti unapita, I give you the keys of the kingdom, which means kune my areas anopen one a different key. Yes. And one of the major keys in the missing God of Christ is humility. Yes. Kune zvinhu zvekuti Mwari vakatokuitira but usati wanazvo nokuti pazvakaitwa nepaunofanirwa kuenda nekusubmita kwauri hapaite.
Ngadzesa Maria kutonyima kwaita Jesu mvura aitodawo Jesu. Because yakatoudza Jesu takatomirira Mesaya. Iye achitaura na Mesaya. Iye achirakamirira. Kumirira zviripo. Mesaya akauya achatudza chokwadi achitotaura naye akauya. Iye achiti akauya. Why? Because akabereka mutradition mutsika. Yekuti maSamaria neMajudha adyidzana. Saka ivo vakamirira Mesaya. Ndokubva auya ari muJudha. Kuti auya ari against tsika dzavo. Kune Mwari paanoudza blessing but inofanira tsika nemamwe mafungiro ako. Aiwa atidara. Wamona bhato yeyuti vanhu vakuru. Vakuru vanoti chechi takabva nayo kure. Youth iri kuti tida kuenda nayo kure. Saka pane vasvika nevada kuenda. Saka kukonzerana tambo. Apana vane vision inoita kure chechi vanoti zore kwatakabva kuma. Moto vekaisa nemagrasi too. Vanu yegrasi kukura kwegrasi. Windscreen uri kuona kwaukenda. View mirror, you don't look into the view mirror, you check. That's how viewer. So udiki wacho kuona kwa viewer kudiki. Urupiendwa ndo wakakura. So kwa driver waitasa kwa viewer unokoleza the future. It's good kupota ucheka takabva kuti. But it's good kuziva kuti tikenda kuti. Iyo syndrome iyo yakakuwadza patobva. Kungoda kuita chinhu munyika ngati zivai kuti takadai. Zivai kuti ropa rakadeuka. Ropa economy iri kufa akati ropa manje. Unoparamba gondwa. Tenda economy iri futa ita brain. Unomene dharo ne futi yako. So nani dharo but ndizvo. Make me faith. Kufunga maka muna imwe progress. Wesataura imwe kufunga imukubana neyake. That no danger you understand chinonzi kupikisana. Kune opposition iri constructive. Namo yemberi kwako inogara kwagara nepasi achindudza ndaramba abva Mozambique akauya netsoka kuti apinde muZimbabwe nokuti unoziva kuti mugara akasafa. Kana ndikazozodiwa ndiwaombera maoko yakuinya iyoyi. Kuti mwoyo wangu unofanira kurwadzirwa mudhara iyi. Haifanira kukanganwa. Vanoona kuti nyika yedu zvamati kune vana vanobva kukanganwa zvakaberekwa. Vanoda kuparidza chaivo. Nangada vabereki chimisa vabereki vai. Kachima kuparidza vai. Zvifanira kuita normal. Vandakadiscover kuti zviri normal hazvisiri normal nokuda kwemweya yechino. Ane zviri normal kuti munhu achengete vana vake. Sei vanhu vachisungirwa maintenance. Kutadza kuchengeta wake. Zviri normal zvinotosungirwa munhu. Kusunga sokuchengeta imweni. Kwete wegovernment wenyu. Saka apesa kuchengeta wenyu. Zviri normal ukanofanira kuchengeta wake. The same Bible vanoti varume idai vakadzi venyu. Itisadaura naiti zvinonyorerwa iyi ndizvo zvinofanira kuitika baba. Ani ndewako we. Ndani vaendo vanoti akutoda wako kunamata. Godzi mumwe munhu unonzida so taura. The brothers made quiet. Usanyarara. Why? Nokuti ukanyarara Mwari asizonyarara nemunhu wako. Mwari anotonga nekururama. Vanhu vanenguva yakanyima muprofita chingwa nenyama. Mwari vakatenda unogara kubako mutaundi mune vanhu. Elisha prophet aigara mukeve. Anga asingagare nekuti panyika pasina vanhu. Vanhu vaivako vanga vasina cave, vanga vasina basa nazvo. Akapota achipiwa chingwa mubako. Yeti makungu abheke chingwa. Makungu abike nyama. But aidya zvekurokesheni. Ari kubako. Zvisina vanhu mukati. Mufunge ukanyarara ionini. Mwari anyarare nemunhu wake. Ndomuziva Mwari wacho, ndomuziva zvekutodaro. Iye anyarare. Ukaiginwa pane ropafadzo yako. Kune mamwe makungu ane tsika yekudai zvinoitwa nevanhu. Anosuplya zvaanofanirwa kuwana muvanhu vati achizviwana kusvika. Yeti blessing yako payakavigwa hapasi kukuitira zvakanaka. Saka mati Mwari ndakaita zvakati zvimwe zvakunamatira vakatoita. But iwo kuti ugone kukonekita mazvira, I'll give an example medically. Ukaenda kuna chiremba uchirwara maybe neTB.
vanokupa medication, but vanokupa food instructions. Kana uchimwa doro sana unoshuta fodya usashuta. Azvireve kuti fodya nedoro medication personal discipline. Wapiwa right medication. Ukaleka personal discipline ukanwa doro nekuta fodya, uchinwa correct drug, unofa. Uchinwa mshonga chaimo. Why? Nekuda kuti kune zvekuti nyangwe Mwari vakuitira zvimwe zvinhu. But pane nyaya dzinodiwa kuitwa newe dzekuti zvinhu zvisadzikiswe. Saka Bible ranodze kufunga. Rinoti musafunganya, hariti do not worry, hariti do not think, rinoti do not worry. Worry na think zvakasiyana. Worry kufunganya. Kunati munhu anofanirwa kufunga kuti ndichadyei, ndichapfekei, anofanirwa kufunga. Iwo vareverenga mamuti havafanirwa kuti worry kuti ndichadyei, zvanzi worry. Hapana kuti do not think. Ramba uchifamba nevhesi yacho inogara shiri, inoona shiri dzedenga hadzirime asi dzinodya. Iwo unofanira kufunga kuti ivhesi yeshiri. Waziva une munda, une maoko, and not I will bless the work of your hands, you will put up a sheep. You will even hold up a sheep. Hadzirime asi dzinodya, unofa. The brothers remained quiet. But Rara is going to Canaan. Ndakaona Mwari vachitaura kuti he promised land, he fruitful land, connected nefruit neblessing. Kurati Mwari vari kurivhesa zvisine kuregere kubata zvakare pachituko. Ndauya kuzoshumira muupenyu hwavo. Kutuma upenyu hwavo haudeserve. Asi zvakangobata. But ndinomira muauthority yenyasha dzaMwari to reverse such a case in your life. Mwari ngavatonge nekururama. Mwari ngavakupe nyasha. Zita rako ngarikonekita neune zvinhu zvakanaka. Zita rako ngariteverwe nezvakanaka muupenyu. Why? Nokuti kumashure kwawakabva kune vakaignora zvawakaita. Hakuna chinobhohwa chekuti unoitira zvinhu zvakanaka in return vanoita zviri negative. Kune vanhu vanoona pachituko chakadaro mulife. Yekuti iye anoitirwa zvakanaka but in return hakuna chakanaka chinouya kwaari. Anoita nemwoyo achirevesa aine effort yakanaka pakubatsira vanhu but iye vanhu zvave sina kumira mushe they speak against. Kune mweya unotevera vanhu wekukanganwiwa. Pamwe pacho nezita chairo harimeshe uri wakatanga nyaya unonzwa kuti Jesu akafidha vanhu 5,000 vechingwa chemukomana. Ainzi ane mukomana yakasiyana nenazvo vanhu vakadya. Saka vanhu vakamira miro yavo. Mira kone kukura kwayo kwese ikoko. Kana iye hatizivi zita rake. Vanongozikanwa mukomana vaidzisubhita chingwa adzidza naJona naJemusa. But there are times that we go deeper this way. Why God did not mention the name? Say, Bible isn't studying common. That boy is you and me. They say, why? The Bible would say, that's the Pagapiwa, 5 loaves, they were 2. 5 loaves, they were 2. You don't know if you're going to bat. Yeah. If you stand that much, it's not your way. I want to run the back. No one come on a cash. And the 5 loaves, they were 3. Zvaunofunga nekubata ukazviisa una Mwari zvinochinja upenyu hwako. Amen. Zvikagumira kwauri hakuna kwazvinoenda. Zvikaenda maoko aJehovha zvinokupa pundutso. Vakomana vakanopafadzwa vakanofukidza baba havana kunotenga jira ranga riripo. Vakashanda nezviripo. Life yese panodimandwa blessing yekuita no matter level yauri do something. Hatina kufanana zvatakaitire Mwari takafanana kuti tinofanirwa kuita. Yes. Don't look down on yourself. Kuti vanhu havaappreciate vakazviona vanotarisira pasi. Mwari unonzvera mwoyo. Blessing yako inongoflowa right action. Haigumire thinking, right action. The 4 lepers vanonze kwemusha vakafunga, vakasimuka, vakatanga kuenda kukemberera Syria. Mwari akakonzera a great noise. Ikanzwikwa nemasoja eSyria vakatiza. Mwari haana kujoina mathinkers, akajoina mamovers. Yes. Mwari vakatikumbira pane zvatichaita. Pane zvakatoitika tanga. Yeah.
challenge mwari. Mwari unataka ishi imecheketa derera pashoma atakawana. It is simple. No, mwari anafanya masimple. Kana business unaanza masimple. Unosabira zvakati tolei. Simple inodiwa. That's why nyambe mkoma wa Moses Aaron anga aliko. Mwari sema wakati akumina kutuberekwe Moses shade na Moses. Moses alichimo chakaita kachiri mu Egypt. Akauraya mu Egyptian. Pfungwa yaMwari ndekura vamwe vaijipita Red Sea. But anotangirwa Mwari naMozisi akutoraya vachirimo. Mwari ukatatsana unoshandika navo. Akutoraya vachimukati. Vakaona ukatsana nditoraya vamwe Red Sea. Mozisi action yake yakachallenja Mwari. Pane nokuti kuita kwako ndounamato wacho. Unaleta mashoko ako. Ita zvokuti denga rinoona kuti kana achidai muzvishoma anodzidzirwa zvizhinji. Manje chigara mwana wonke unoka kuchechi. Denga rinotoshwa kuti vangasithi umza. Ngachi yako isembo zvauri izvozvi. Madadira unoita nezvishoma zvauinazvo izvi. Denga rinotoshwa. Be a blessing to others. Pane pausingafanirwa kunyarara. Paunonidza kuappreciate. Munhu akaunzwa naMwari muupenyu hwako. Why zvinotenda a greater blessing. Ndakaona mai vangu ndikaenda kundobosha vachinovaona so. Kana vakatendera zvishoma matendero avo nemutupo. Zvinokudza wega next time mutendero unomukuvadza uyu. Achitenda masamba uzondinauya neJacob zanofanira kutenda mutendero. Nokuvadza zvesura. Kutenda kunotenda zvizhinji. Kune mimba akaenda kutenda Mwari nezvaakakuitira uone zvaachakuitira. Use it at your level that is starting point. So mukutenda Mwari tinouya kune imwe level yekutenda futi vanhu. Ufunge Mwari panyika ane vanhu vaakarecognize. To an extent yekuti kana usikade vhangere nevanhu mukati haudi Mwari. Nokuti kunamata hatinamate vanhu. But haugone kuda Mwari unozokavenga munhu. Saka tona Bible hakuna vhesi inonzi God. Kuna Timothy, Ruth, Titus. Titus unofanirwa mwana mweya. Kasi akati kunge kushona muti Tito. Mwari unozvidownloada zvokuti unogona kushanda naTito kuti chichipone. Hakuna vhesi inonzi Mwari. Mukatoda kunzwa zvaMwari unovhura vakanzi Ruth. Ruth munhu. But ane zvaakaudzwa naMwari zvisina kuudzwa vamwe. Kune vakaudzwa zvizhinji vakanyora mapisarema. Kune akaudzwa zvishoma akanyora 1 page like book of Jude. Kana kubviswa ipo mwana short. So knowing more is not knowing. Knowing more is not knowing all. Let's appreciate each other. Yes. Muzvizhinji zvako ukatenda muMwari zvishoma, you complete the grace. Yes. So tona church kuti isamuvhe. Hakuna Satani muzhinji ayo. Satani aripo ari padivision. Muchechi mune maclasses evanhu. Chechi mune class. Ini tisobuda apa kumhoresana pachi nemuzvikona zvatinoenda. That's a pitch yekuti zvakaudzwa mukati vana vasanozvo. Kunamata kuri practical. I-lifestyle. Kuchechi tinodzidza kunamata. Kunamata kunokuita takuda padhora. Saka paichabva Good Samaritan akapotsa kuita Good Samaritan munhu akaenda kuchechi. Murevi nemuprista vakadarika pamunhu akondwa vakaenda kubata service. Vakasaoffer service. Kunamata haisi service, kuoffer service. Takaenda service ya2. Kubata service nekuoffer service. Mwari unotarisa paunooffer service. So murume akakondwa akasiyiwa nevanhu vari kuita kuti ndokuva vanosvika vakaparidza. Nemunofamba kuti mbeya munokondwa. Masiya zvinerokafadzo. Blessing secret yayo iri connected nevanhu. My relationships are very powerful in life. Yes. Nyika yaipa, Mwari, God became man. Akafana nechakaipa. Pamwe pacho umarira kuti Mwari wako akafana nemunhu unosiya kumutsvaga Mwari. Iye ari munhu. He became man. Mwari vachake achabatsira munhu, akava munhu. I'll finish this way. Luke chapter 2. Mary wakasarudzwa kutakura nhumbi yaJesu. Saka kuti idiscipline akati mhandara yokudii. Vachando understand kana dzangu mhandara dzanetsa hadzingasheki kana 5 muJerusarema. Mary ndanga mhandara chete. I chose to differ. Kana dzangu dzanetsa mhandara 5 hachishari mutaura. Sei Mary wakasarudzwa kutakura nhumbi yaJesu. Relationship on the ground.
aidanana naJoseph. Church, Rocky. Why don't I not? What I say that Bethlehem and Judea. Go back and make it a chest. I have Bethlehem did Joseph wait a minute. When you look to you not, Mary Wakatebe Joseph, why I don't know Bethlehem. What should I go over that silver? Not address. Place of birth was hidden in relationship to Joseph. The young people. Mumiamali, I never knew my man's open place. Or in the Bible, Mika 5 verse 2. Bethlehem took an old big mountain Shabere Pamam. That's the place I see time. Yeah. That's how about a million I don't know. Down of the go. Mamma, we see a banana go out of the Grego by the water. But Mumiamali, my giant is very always a place. Yakapon fit to a birthplace. So you can have over you, don't ask for right place. But placing over Babi by following a man. And then with all respect, Joseph asked about Jesus, asked him to do a room, but you are certain that Joseph will wait. That's how I'm going to problem. Those are later. I should have known. Mary, I would say that Joseph came out better than him. But I should have known to that Joseph asked about man. Why you ask me, Joseph? But you was a Joseph. Then I do something. Then I want to that moon. I do reader. You know, that moon, I do that moon, what you order. And I was not going to go to food. Then I'm telling you, Amanda, Kanika. Rather tell you, Amanda, the moon and do anything. Say, you don't know anything that you don't know Jesus and Maria and Joseph. You got to Joseph, Joseph over and Maria. Say, I will tell you, I don't know my Joseph pink. Why? Because even the work of Joseph in the physical was a shadow picture prophetically. Yeah. Joseph was a carpenter who shadowed the speaking in my brand. Jesus was made about fun of speaking in my brand. But Pastor Joseph, when you watch the needs, they wouldn't die in the future. But the time you Pastor to take that Savannah married. Was a Joseph. Yeah. They got to put out Chile, or put out Chile, or Batana. They are south of the Joseph, they are no lineage. Akadana Maria, they got come south. They got come south. And I'm south of the animal, I put down to that. If you give Maria the other statement, Maria, my face, my face child. Yeah. Asana mzoma ati ndimari zobidi kumari lodi. Pano chito chisaka chinji antwara ndimari wa Abraham, mwari wa Isaka, mwari wa Jacob. Apana kana kwa Abraham ito Abraham mwari. Yono mzoma ati ndimari wa Abraham. Mwari wa face wena. Zuko akada kuzwana na nitaka kuzuma face ati. Ndozo Abraham we pacheni. Isaac, Tim Brown. Jacob, Tim Brown. Ndimari wa Abraham wa Isaka wa Jacob. You would have my wife. So when I get to me, I can line up your inside. We need to put that's why this man I don't son of David. I don't son of Joseph. I David. Yeah. To me, it was not okay with me sometimes. She was also better wow. See, I shouldn't want now Joseph. I Joseph, I think I said the Peter Gunapin. I don't have credit. I didn't want to know. But I know son of David. Number one, David was a king. Jesus was established. I will show them. Number two, who election ya right one that David is outstanding. David ane record yekura ya vanhu vatorera vakadzi. Ukabvunza Uriya akafira nhau yaBetsheba vakadzi vake. David aibvutira vanhu vakadzi vavo. But paakapiwa imwe mhandara yakaiswa mugumbezi rake, 1 Kings chapter 1, haana kuibata. Kurati akaprofita kuti mhandara ndedzamwana. But vakadzi vanhu notora.
akaona kuchengeta zvaJehovha. Jehovha akamurangarira. Mwari akagamba. Mwari akagamba. Otinotitukuti. Tine vanhu vatongerwa mwoyo kuita zvakanaka. Nekuda kwokuti in return hakuna chakanaka nekurespect kwamukuya. Even vanhu vasakurecognize vasakurespecta continue to do good. Why? God is so faithful. Moses marriage yake akaiwana nekubata fight isinei naye. Vanasikana vaJethro vaibviswa patsime nevamwe varume, iye ndobva atopindira akabata. Anga ane right yekuti inini I mind my own business. Zvokubata fight zvadinetisa kuiti pana achaita. That's paakabata fight akananga vasikana vakanobvunzwa baba usei makasika kuuya. That there's a guy atibatsira kuti mamushure ngawe. Ndobva apiwa zipora his wife. Unati akaroora nefight. Ngorova vanhu vakutitsekwa vanobva vatopiwa mukadzi. Let to feel good. Vanhu vanogona kusatenda. Vanhu vanogona kuchira kutasira pasi. Ita zvawakanzi naMwari ita. He is so faithful. What iye anotonga nekurama ajajese vanhu. Amen. I want to pray. But it's not that a prayer. Just meditate about this sweat. Into a situation in life here. Sometimes we judge one. Things are funky. Yet you don't have to know what to so right. But I'm sure to be an man. Yet you are struggling to make things work. But they judge you not to know. Who is not our against you? You live beyond your control. Why don't know that marriage has but it's an archer again now? Check it out, I'm taking wrong to but I don't see it, I don't want to street. And people will judge you. I need swap, I end up with swap. Panning boy with judgment. But we are not coming up on one. Amen. Don't want to judge the soul of the son. Continue to do good. Ramboshina mata, wanasema mgamuchira ramboshina mata. He anatoka ni kurama, I'm associated as the case, but you become a fruitful land. There is a blessing that will come over your life. So, what you might have to do, Wakushama in that, Mazikas, Masada, Kenan, really a fruitful land. Yet you Kenan Akatupa Banen. Maria, I call the Muparinga. Very creative, but I don't know what I'm going. Maria, I think it's a sub. Tunapona msara msaka pachikaka wani mwana hatoleza sababu anotonga nekururama why those questions are only judgment is beyond your control aushindika ndozvikuitika augari mabasa unokudzingwa kwete nekuti unoda kudzingwa unoda kushanda nemwoyo wese. There is a case upon your life that God must reverse. People are judging you nokuti havazive uri munhu ari right but life yako is right. But I'm not sure about pain. And people are judging you. Wapinda mtende kwete kunaona kushama kwa baba. Nebulo rudoto unao baba. But washika wakashama. Wodi iko no washa misera usi. Wakibutuki wani aje usnobita. Ilipo na Mungu upendo fungi. Uto mwana tukusenga ni kutuka bani bali right zao. But I was reach about the namu ya abata kula isi namu ya akaka tutakudzwa omuna right. Atisikana kamitiswa pamba mberi vanobvunza naye mwanangu zimudhani vanotozva kuti kutakura hako patine munhu asina kutakura unoti unotakudzwa dzimwe nyaya unoita dzakufamba so katano kati kachitojabura kachitambo family ka BP ne BP wakatakura program yemunhu iri kuremera iwewe. Mwari ngavajaji ndikururama. There must be a turnaround in your life. Mwari vakuitire zvakanaka. Pese paunoona baba vakashama haisi time yekuseka. Doro ufunge ini temporal kunonzi kudhakwa hakusi permanent. Munhu anoita sober. Saka kune situation Mwari anotendera kuti iitike, and not as a permanent situation, but as a situation to attract blessing to somebody. Pane vekuti munhu usina kubatsira nhasi unozoona zvinhu zvake zvaakuita. Ukadai kuti kana kuti mai ndakatosiyana naye, ndakatoconnecta so. Iwe ndi mweya wokunyuka. Because president vaitwa mviki kuchikoro vaitopfika vasikana sikana vachiramba. Imagine vanouya wako vakukudza kuti iye uye iti ndakatojanuka. Unoti namuya mumozi, namuya. But very high, very high.
We are going to rough so. What are we thinking about? God knows tomorrow, but men thinks about tomorrow. So it's good to surrender to the one who knows about tomorrow. Don't only want to still break through your life. No, which I saw situation in the Vakadhakwa, but I made a sober. As long as I actually want to and foot. Somebody want to go to the temporal, but the total advantage to come and do Usemu ya okunyuma amazamu kudakwa out 5 years. So today I want to ask you to get them that I figure it gas over. Take advantage of the situation in my church nas. Ushubile kwa hili. Na kuti mwana kono mtoko na ushubile ali 1 shikazo 150. Yeah. Blessing ino kuti zamana kwa opportunity. Why when you pense kuona kuna dawa anaita sober. Every challenge mimba ya mali ili temporal. I see permanent. What's the opportunity for somebody to bless? Yes. Hallelujah. Basically, someone about a permanent problem. It is temporal. Why? Because the law of attraction, you bless our life. Law of attraction. Law of attraction. You can be one Jesus. I know so putting the name for a man. You don't be like me. But I can be a law of attraction. Bona kushanda nayo. Kone zvinhu zvausina tsvage. System attract zvega. Yes. Law of attraction. Makaona chikure. Chikure munhu mukuru chinopfeka manhenga nemadhaka. Chikapfura murokesheni achiterwe nevanhu vakuru. Iya munhu mukuru. Chinoterwa nevana. Sei zvichidaro kuzora kwaita madhaka vana vanozopesa zile varunyepo. Uyu. Akabvesa. Unoattracta zvinouya kwauri nezviri kwauri. Vanhu vakapedzisa kuti asunge namari. Wako ni wangu wa kutimari toka ile kurura